nhai sekuru ndaichinyatsofunga ndakatarisa mudenga andika vanhu vari kukwira ndege vachienda kumwedzi vanhu nekumwe kumapuraneti kusingagare vanhu wanene icho chimusere chacho ichocho ko handisati ndambonzwa akaenda kuzuva kuzuva kunopisa kuzuva kana kuchipisa kavanoenda kamanheru kana kuti paipa pakunenge kuchinaya woenda autokuende zvine mari mukati izvo zvauri kundibvunza handida kuenda kuzuva ndichagire chimusere chacho ichocho chaingoendwa chidanzo dai tefe tiriko tichingoenda patinodii munongofunga chikafu chete kombeiko pakabanaka munongofunga kudya chete kudya ndova munofunga saipapa ndikauti o chikafu nochiramba munenge mandipa zvotaura zvisiko ndikufunga zvemusere ndakuenda kuzuva manheru mukaona ndisipo ndikuendaenda kuzuva mari yako zvimwe mutunzi vanongochindibvunza sontosauti iri kubva pai